Comrades and friends, how are you? Zvinorwadza, zvinosiririsa kuti mapurisa emuZimbabwe kwakuzombodii muchishandisa mutemo, muchitumwa zvinosina basa rese kuabusa munhu wechikuru anenge amaigeza. 45 years after independence, still we do not have the freedom of expression being exercised in this country, whereby a person is allowed to express his or her own views in a constitutional manner. Alright, ko maigeza muri kuvatorera pachii? Imhosva here kunzi waroorwa nemurume who is a politician. Why not respect that the husband is a war veteran? Muri kusiya ma-armed robbers, muri kusiya vana chivhaya vachiita zvavanenge vachiita, vana tungwarara vachiita corruption, muchinongedzera onzi this one is corrupt, this one is corrupt, madhoketsa achivhurwa. You are failing to arrest those people. But you've got the audacity to look for Amaigeza at this hour. Moashungurudza, moendesa kustation, you've been terrorizing her this whole week. Muchiwashungurudza, is this the Zimbabwe that our war veterans fought for? War veterans, munorara sei hope dzichibata, muchiziva kuti mukadzi woumwe wamakarwa naye kuhondo ari kushungurudzwa nenhau yekutaura kuti zvinhu munyika zvisina kumira zvakanaka. We are just waiting for a signal. I am telling you, we are just waiting for a signal, and we will flood the streets. There is no way a high profile person akaita sageza pekuti anotorwa first family wamunangagwa usingazvizivi. Amunangagwa, how are you going to address the meeting yemangwana knowing very well kuti Geza is being persecuted for speaking out his mind kuti nyika yashata, hamuna munhu ari kuita uore wamuri kusunga? Shame on you, Mnangagwa. Shame on you, Mnangagwa. And this time you are going to go. I'm telling you this, we will flood the streets.